Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma-Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda muma-messages edu emuzuva ranhasi. Hanzi, makadii mukoma nashi, ndiri mukadzi, I am a widow. Murume wangu akashaika 2 years ago, but kubva mukufa kwake aiuya kuzondiona each and every day, obva adzokera hake kana kwaedza. Mukoma, nyaya yangu inganetsa kutambira, asi ndizvo zvanga zvichiitika. Zvinhu izvi zvakatanga 2 weeks after tabva mukuviga murume wangu. Murume wangu akatanga achiuya kuhope asina chaainge akapfeka. Then in the end ndakapedzera ndava kuita sekunge ndainge ndichitomuona in reality. Ndaitoti usiku paya kana ndakarara ndaitonzwa kuti pane munhu ari kutokinura door kana kuti ari kutonoka padoor. Ndobva ndatomuka ndiri kuhope ikoko ndonomukinurira door, obva apinda tototanga kutoita bonde. Ndichitonzwa kuti panapa ndiri kuita bonde nemurume wangu. Iye hapana kana chaaimbotaura zvake, but taitoita romance tichitoita bonde sevanhu vainge vachitoonana in real life. Pari zvino zvinhu izvi zviri kundiafekta nekuda kwekuti ndine umwe munhu wandiri kufambidzana naye, but dambudziko riripo nderekuti panguva iya yatinenge tichiita bonde ndinotosvika pakutoita dry, zviya zvekutoragidza kuti pfungwa dzangu dzinenge dzisitombori panzvimbo 1. Ameno pfungwa dzangu zvadzinenge dzichingoita ndinongonzwa kuita blank mupfungwa, zviya zvekutongoboekana nebonde. Ndinokwanisa kutogara kana gore rose ndisina kana feeling. Mazuva ekutanga pandakatanga kurota murume wangu uyo ainge abva mukushaya ndichiita bonde naye, hapana kana evidence physically yandaiona makuseni pandinomuka, but nekufamba kwenguva ndaitoti kana ndikamuka ndaitoona kuti panapa ndiri kuragidza kuti ndatobva mukusangana nemunhurume. Dzimwe nguva ndinenge ndichitoyerera urume kuzasi kwangu. Semunhu ainge abva mukushayikirwa nemurume wake, zvainge zvava kutondinakidza kuti murume wangu anopota achindishanyirawo kuhope. Pane mamwe mazuva andaitombozama kuti ndinge ndichimumirira nekuti ndainge ndabata nguva dzacho dzaaipota achindishanyira, but handina zuva 1 randakamuona in life as such, but zvaizongoitika ndiri kuhope kana evision. Ndaingonzwa mhepo pamusoro pemazengi. Mhepo iyoyo inenge isina simba. Ndaiti kana ndikanzwa mhepo iyoyo ndobva ndangobatirwa nehope. Kana ndava kuhope ndipo pandairota either murume wangu achindinokera kana kuti achivhura door, obva atokurura nhumbi dzake, obva atanga kuita bonde neni. Zvinhu izvozvo zvainge zvava kutondinakidza. Mamwe mazuva ndaitoswera ndichitofunga kuti kana nhasi murume wangu akangouya chete ndikuda kumuudza kuti tinge tichiita bonde takadai, iyewo aibva aita sekunge anenge anzwa zvacho zvandinenge ndaswera ndichifunga, nekuti pacho paaizouya kuzondishanyira ndiri kuhope aibva angosvika achindiita zvacho zvandinenge ndaswera ndichifunga kuti kana nhasi akauya ndikuda kuti tinge tichidai. Nekufambawo kwenguva pane imwe mwedzi yandakazoona kuti ndainge ndava kutopota ndichitojambira mazuva angu ekumaperiods. Ndaikwanisa kutojambira maperiods angu for 3 months ende ndichitonzwa kuti panapa zvinhu zvandiri kunzwa itori nhumbu, but nhumbu yacho ndainge ndisinganzwisise kuti ko yaizobata sei, nekuda kwekuti inini nemurume wangu tainge tichingosangana kuhope. But ndaiti kana ndikajambira maperiods angu for 3 kana kuti 4 months, mimba iyoyo yaizotobva as if yainge itori mimba yainge itori normal. Ndaitonzwa macramps ende ndaizoti makuseni kana ndava kumuka, nekuti mimba dzacho dzaiwanzokubva huri usiku, ndaizoti makuseni paya pandinomuka kana ndikazotarisa ropa rinenge rabuda kuzasi kwangu ndotoona kuti apa panga patori nechipenyu changa chichitoumbwa chiri mudumbu mangu. Zvinhu zvese izvozvo handina kana kukwanisa kana kumboudza ani zvake, kunyangwe hama dzangu chaidzo dzepadhuze handina kana wandakakwanisa kuti ndinge ndichisheya naye zvese zvandainge ndava kusangana nazvo. Ndainge ndava munhu wekuti ndaingozviraramira life yangu ndiri ndega, ndisingadi kana kumbowirirana nani zvake. Ndaingozviudza kuti murume wangu kana wava usiku achauya achizondishanyira ndozofara naye, nekuti paakafa murume wangu ainge akandisiya neronda mumwoyo mangu. Ndainge ndisina kukwanisa kuzvigamuchira kuti murume wangu ainge ashayika.
Now it has been many years mukomana chindava neumwe munhu wandiri kufambidzana naye, but dambudziko ndiroro rekuti handisi kukwanisa kuti ndinge ndichiwana mafeelings paari, and iye munhu atori serious neniwo ndava kuda kuti ndinge ndichiita move on nelife yangu, but pfungwa dzangu nenyama dzangu dziri kuita sekunge dzichiri dzakangobatirira pane zvinhu izvo zvakaitika mushure mekunge murume wangu abva mukushayika. But now desperately I want to move on, ndikwanise kuenjoyawo life sezvandinoonawo vamwe vachiita vanenge vari mumarelationships. But ndinoti kana ndikangotarisa murume uyu wandiri kufambidzana naye ndinobva ndanzwa mwoyo wangu kusviba, but deep down in my heart I have a place for him. Ndinotonzwa kuti ndinokwanisa kutomuda chaiko zvekuti tinokwanisa kutosvitsana kure, but always when I look at him ndinobva ndanzwa mwoyo wangu kusviba. I don't know if people can understand me, and handizivi kuti iye kana ndikamuudza secret iyi how is he going to react, because zvinotomunetsawo kuti why ndisina kana interest naye panhau dzebonde. Akatombosvika pakundibvunza kuti kasi handikugutsi here, kasi saizi yangu haisi saizi yaunoda here, because you have been avoiding me. Kubva zvandainge ndakatanga kusangana naye pabonde, I started to avoid him because zvakabva zvaita worse. Pese apa patainge tisati tasangana pabonde taikwanisa kutoita romance and ndichitomufila, but the day rekuti takangosangana pabonde ndakabva ndanzwa mwoyo wangu kusviba. Saka pandakanzwa iye achindiudza kuti ndo zvaainge achifunga, ndakabva ndambozama kuti ndinge ndichipretenda, but the day that I stopped pretending ndava kutongomurakidza kuti zvebonde for now I don't feel like doing it. It was the day iye paainge ari busy achiita bonde neni ari kumashure kwangu. Saka ndakabva ndatanga kupretenda because ndainzwa kuti mwoyo wangu wakasviba, kuti ndinge ndichimuudza kuti I don't want to do this anymore. Ndakamunzwira tsitsi because iye airakidza kuti ainge achienjoya zvacho zvaainge achindiita. Then I tried kuti ndinge ndichipretenda, ndokubva ndatanga kupinza murume wangu mupfungwa uyo akashayika, and I started to pretend as if ndainge ndichiita bonde nemurume wangu uyo akashayika. But mukoma ndakasvika pakuvhunduka because ndakati ndakatarisa kumadziro ndokubva ndaona murume wangu, ndakangoona mumvuri wake, mumvuri uya ukabva washanduka kuita murume wangu. Zvinhu izvi zvakangoitika kwemaseconds ndokubva angonyangarika. Saka kuvhunduka kwandakaita ndakaita zviya zvekujamba, and my partner was also shocked kuti kochii chainge chaitika, kuti ndinge ndichimuudza kuti pane zvandainge ndaona kumadziro. I felt embarrassed, ndokubva ndangomuudza kuti wandikuvadza chibereko changu. From that day ndo excuse yangu yandinongomushandisira kana akada kuti ange achiita bonde neni, ndinongomuudza kuti chibereko changu chiri kurwadza. But deep down I know kuti I can try to love this man, but pacho pandiri pakaoma. Handizivewo kana out there kune vanhu vakambosanganawo nethis situation yekuti unenge uchingonzwa kuti mwoyo wako wakasviba, but kuhope kana ukasangana nemunhu pabonde unonyatsonzwa kuti all your feelings anenge ari fully charged. How can I stop this from happening? Ende pose pandinozama kuti ndinge ndichidzinga mweya wemurume wangu kuti usaramba uchingondishanyira kuhope, ndinobva ndapindwa guilty feeling yekuti saka hauna kana kumbogara wamuda enough. If you love him enough you're going to accept him in your dreams. I don't know kuti is it normal. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ndakabva ndavabvunza kuti ko ivo mukoma vakashayika rini, ndokubva vatumidzira zvekare imwe message vakati, mukoma okay, regai nditsanangure upenyu hwangu nekuwirirana kwacho kwandainge ndichiita nemurume wangu pacho paainge ari mupenyu. Mwari vakanditorera murume wangu, we were still a young couple. Nanhasi handisi munhu wekuti ndakura, kunyange ndikatopinda mumarriage izvezvi ndinokwanisa kutozadza musha nevana because I am still young. But Mwari just snatched away my husband before I could even enjoy my marriage. Mukomana wangu uyu ndakadanana naye tichiri kucollege, takadanana for 3 years, then
iye akabva ati ari kuda kuti ange achindiroora, ende taingotamba tiri 2 taisasiyana. We were the best of friends. Akabva atonondibvisira mari zvakanaka nekubva atondikumbirira muchato. Takati tachata ndokubva taenda kuhoneymoon. Tava kuhoneymoon tichinodzoka takangorarama kwenguva pfupi. I was not yet even pregnant at that time. Murume wangu ndokubva atorwa neaccident, and the worst part about it, murume wangu akabva angofira pasport, and it was just a hit and run. Munhu akatsika murume wangu haatombozivikanwi kuti akatiza achienda kopi. The worst part about it, mukoma, ndechekuti hama dzemurume wangu dzakabva dzanditraumatiza because I had to do a body identification of my husband for 4 times, nekuda kwekuti ivo vainge vachida kubvutirana chitunha chemurume wangu, nekuti umwe aiti chitunha chinofanira kuti chinge chichinovigwa kwakati, umwewo achiti chinofanira kuti chinge chichiendawo kumusha. Vari kunze kwenyika vainge vachiti vachatumirawo mari chitunha chobva chaenda kunovigirwa kwakati. Inini I never had a say. Chavaingogona kuita ndechekuti kana vakadhisaidha zvavadhisaidha vobva vaenda neni kumochwari, tobva tanoita body identification, and inini ndini wacho wavainge vakaisa kumberi. Saka each and every time pandaitarisa chitunha chemurume wangu, it traumatized me more and more, nekuda kwekuti murume wangu kutsikwa kwacho kwaakaitwa ainge akanyanyisa kukuvara musoro, and also his eyes were opened. Haana kana kumbogara azofarika maziso ake. Saka zvinhu izvozvo zvakabva zvakonzeresa kuti njere dzangu dzisanyatsokushanda zvakanaka. Ndainge ndava munhu ainge achingogara achingochema, ende aikwanisa kundinyaradza painge pasina, because my husband's family vainge vachingorwisana. They were just concerned about chitunha chehama yavo. Murume wangu zvake akazovigwa, but mukoma, to me I never recovered, nekuda kwekuti ndainge ndanyanyisa kuramba ndichingoona chitunha chake. And my husband's relatives havana kana kuzombondifungirawo kuti zvese zvandainge ndasangana nazvo ndaifanira kuti ndinge ndichizowana counselor. But on the day that we buried murume wangu, vakabva vatogara dare vana bamukuru vachitondibvunza kuti saka mainini mati zvoitwa sei, nekuda kwekuti tose tiri pano tinoziva mari dzamakabvisirwa nemunengena wedu, ende munhu akatobvisawo mari yakawanda. Saka mainini mafungidzira kuti mongoenda here nemari yose yamakabvisirwa? Apa vana bamukuru vainge vachizama kuti ndinge ndichisarudza kuti ndigarwe nhaka nana bamunini vainge varipo. Ndokubva ndaramba, ivo vakabva vati aiwa zvakanaka. Saka ndakabva ndadzokera ndokubva ndatanga kugara kumba kwatainge takapiwa nemaparents emurume wangu as a present yepamuchato. But ava ndivana bamukuru, not his real parents. Nivana mukoma vemaparents emurume wangu ndo vainge vakatipa that present. Saka ndakabva ndadzokera after funeral yemurume wangu kumba ikoko kwatainge takapiwa, but ndainge ndava kugara nevamwe tete ava vaiti each and every morning vaingoti kana ndikamuka vobva vati muroora, ndatozadza tabu ndakuisira mvura, chienda unogeza. Saka nekuda kwekuti ndainge ndisingadi kuonekwa semunhu ari stubborn, ndaibva ndaenda ndonogeza, but I don't know kana vaine zvavainge vachisa mvura imomo. For 2 weeks tete made sure kuti each and every morning vanondisira mvura yekuti ndinge ndichigeza, but after 2 weeks suddenly vakabva vangosiyana nazvo. Vainge vachingotiwo kana vakamuka vanenge vatovawo busy nemamwe mabasa. Saka I just wondered kuti why tete vainge vachimbondisira mvura yekugeza kumashure uko, but suddenly she just stopped. But zuva racho ravakapedzisira kundisira mvura yekugeza ndipo pandakazotanga kuita mavisions, ndichingopindwa nekamwe kafeeling kaya kekuti I just need my husband. Dai murume wangu angodzoka ndakwanisa kurarama naye. Ende pose paainge ava kuuya kuhope kwangu, I never got concerned kuti why ndiri kuramba ndichingorota ndichiita bonde nemurume wangu, but yet iye akafa. Ndaisambotya kana ndikanzwa knock padoo
kana kunzwa mhepo iri pamusoro pemazenge. I never got scared. Ndaitonzwa mwoyo wangu uchipindwa nekamwe kamufaro kaya kekuti murume wangu asvika. Ndakambogara pamba ipapo ndichingorota ndichiita bonde nemurume wangu, ende pose ipapo hama dzemurume wangu they were so supportive. Vaiti anenge auyawo nemari, anenge auyawo nemagroceries, including hama dzemurume wangu dziri kunze kwenyika, they would make sure kuti each and every month vanditumirawo something vachingoti makoti, just make sure kuti your heart get settled down before you make any decisions. Saka ndakamboita nguva ndakangogara pamba ipapo, but vose vakabva vazongoregedza kupota vachiuyawo nemagroceries sezvavainge vachiita before. Vari kunzewo kwenyika vakabva vangoregedza kunditumidzira mari like they used to do before. Inini ndipo pandakazoona kuti panapa ndinokwanisa kukuvara nenzara, so I started to look for a job. Pandakazowana basa ndipo pandakazopfimbwa nemurume uyu wandiri kufambidzana naye mazuva ano. Then I moved out of that family's house. Ndikati regai nditsvake pangu ndinge ndichizvigarira ndega, since ndavawo neumwe munhu wandiri kufambidzana naye hazviite kuti ndinge ndichizouya naye pamba pevanhu. Ndikabva ndatsvaka imba, but dambudziko ndiroro mukoma vangu. Each and every time kana ndikada kuita bonde nethis partner wandiri kufambidzana naye, ndinonzwa kuti mwoyo wangu unenge wakasviba kutosvotwa chaiko, as if I want to vomit. But munhu atori bore, he is someone who is so attractive, but I don't know why. Maybe ndiwo masari acho anotaurwa. I am so confused. And zvinhu izvi, what surprised me ndezvekuti handina kana kumbogara ndapindwa nepfungwa dzekuti ndinge ndichiudzawo vabereki vangu zvinhu izvi pazvakatanga kuitika. It never crossed my mind kuti dai ndawanawo wekuti ndinge ndichishare naye this secret, but now it has reached a point yekuti handisisina kana feeling kana ndakatarisa munhurume. I don't know how you can assist me mukoma. Eish, vedare ndo mamessages andakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Nyaya yavo yakaoma. Panotyisa ndepekuti ndaitombopota ndichibatira pamuviri asi pachibva. Nhumbu idzi dzaibva kupi? Please let us talk about this issue in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi muri seiko mukoma, please chitupa changu vigai. Inini ndine musikana wangu wandakadanana naye 2021, and after tabva mukudanana ndakabva ndaona kuti musikana wangu uyu munhu ane ma-suicidal thoughts. Anytime anokwanisa kungozviuraya, and inini ndinombozama, but kana ndikada kuti ndinge ndichizama kumubatsira haatombonzwisisi zvachose, anobva atondibloka same time. Apa handina kana one hama yake zvake yandinotomboziva. Ndibatsireiwo, ndoita wekudii kumusikana wangu uyu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanakomana uyu. Please ngatitaurei naye mucomment section. Panotyisa ndepekuti musikana uyu anogara achingothreatena kuti anoda kuzvisungirira, ko kana akazomuka akaita saizvozvo mwanakomana uyu anozoita sei, nekuti ari kuti handina kana one hama yake zvake yandinoziva. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.